ndakisisa apo ndakamusarudza moyo wangu wafarira Mwari wangu namponesi musi werufaro Jesu wandisamba moyo wandidzidzisa kurinda nekufara kunamata musi werufaro Jesu wandisamba moyo raperaro basa guru ndiri watenzinge wangu andifuwa ndatewera ndafara mukudaizwa musi werufaro Jesu wandisamba moyo wandidzidzisa kurinda nekufara kunamata musi werufaro Jesu wandisamba moyo zvinozorora moyo fungane izvi zvirozvo usapatsane natenzi ndiye une zviro zvese musi werufaro Jesu wandisamba moyo wandidzidzisa kurinda nekufara kunamata musi werufaro Jesu wandisamba moyo. Mangwanani akanaka sangano dzvene raMwari. Panguva ino tichatora nguva ino kuti tive nenguva yekunamata. Toda kutendai Mwari panguva yemangwanani ano. Tokutendai nokutichengetedza kwamakaita mukati mevhiki rese nezvese zvamaitiitira. Toda kutendai naizvozvo. Apo shoko renyu rakuparurwa Mwari, demungwani kwamuchatongotungamira. Mataura imi, vanhu vasaona ini asi vaone imi Mwari wokudenga. Zvaitwa zvapera, mbiri norukudzo zvodzorerwa kwamuri. Kubva zvino noupenyu usingaperi. Amen. Mangwanani akanaka zvekare sangano dzvene raMwari. Tiri kuda kutenda Mwari nekuti chengetedza kwaanoita munguva yekorona iyoyi. Inguva dzakashata zvikuru dzine zvizhinji zvinoitika. But ndinovimba kuti mune dzimwe dzimba mukati umu tinoziva kuti kune vamwe vana nababa vanobva kumabasa vouya manheru vane BP dzavo vongodziturira kumukadzi vongoti unondiziva zvakanaka here iwe. Saka by now I think mukwarantine umu tinenge taakuziva vanhu zvakanatsonaka zvavaishuvira kunge vachizikanwa vari. Toda kutenda isu Mwari nokuti chengetedza kwaanoita mukati medenda irori. Kusi kuti une zvimwe zvinhu zvaunoita zvinoshamisa stereki zvokuti kuda ungatoti inini muchindiona kupona pakorona kudai ndinomwa kongosheni yejinja garlic. Aiwa, haisi nyaya yegarlic kana jinja. NdiMwari ari kuchengetedza vanhu vake mukati menguva yakaoma kudai. Dei yanga iri garlic nejinja kwaisafiwa kunze zviri kuitika kunze kuma western countries vanhu vangadai vachirarama. But nyasha dzaMwari dzinoramba dzichitigumbatidza dzichitichengetedza kuti zvimwe pada pane zvizvo zvishoma zvatiri kufanira kuita zvatiri kufanira kuti taita izvozvo titendeuke nguva yaMwari igoswedera. Mangwanani ano ndichafamba nemusoro wenyaya yokuti kana Mwari
abvisa ruzhowa rwake. Saka ndichatanga nokuverenga Isaiah chapter 5 kubva paverse 1 to 6 kune vaya vanoda kunyora. Mavhesi acho akati wandei, saka bata bhuku rako nebepa rako, ndiri munhu wemavhesi akati Saka ndichatangidza kuverenga pa chapter 5 yaIsaiah kubva paverse 1. Ngandiimbire mudiwa wangu rwiyo rwomudiwa wangu pamusoro pomunda wake wemizambiringa. Mudiwa wangu waiva nomunda wemuzambiringa pachikomo chakavorera. Akautimba, akabvisa mabwe awo ose, akasimamo mizambiringa yakaisvonaka. Akavaka shongwe mukati mawo, nokucherawo chisviniro mukati mawo. Zvino wakatarira kuti ubereke mazambiringa, asi wakabereka mazambiringa ebundo. Zvino imi vagere Jerusarema navarume vaJudha, ndinokumbira kuti mutonge pakati pangu nomunda wangu wemuzambiringa. Chinyiko chaifanira kuitirwa munda wangu wemuzambiringa chandisina kuitira? Zvino ndichitarira kuti uchabereka mazambiringa, wakagoberekerei mazambiringa ebundo? Zvino ndichakuudzai zvandichaitira munda wangu wemuzambiringa. Ndichabvisa ruzhowa rwawo udyiwe, ndichaputsa rusvingo rwawo utsikwe, ndichauparadza. Haungarangurwi kana kurimwa, asi uchamera minzwa norukato. Ndicharayira makore kuti arege kunisa mvura pamusoro pawo. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Tati isusu musoro wenyaya uchange uchitikana Mwari vabvisa ruzhowa rwavo. Munyori ari kunyora panapa achitiye, pane murume anga ane munda wake wemuzambiringa wakanatsokugadzika pachikomo chakavorera. I'm sure akatora nguva yake, kana ari makore akatora makore. Ndine sure kuti ane nzvimbo dzakatombofamba achitsvaga munda wokuti akwanise kuisa muzambiringa wake. But anoti awana pachikomo chakavorera, ndopaanodzvara muzambiringa. Anobva ati hazvina kukwana kungodzvara muzambiringa, ndinoziva kuti mazambiringa angu achabereka. Anobva agadzira nechisviniro mukati momo chokuzosvina mazambiringa kuti muto wamazambiringa ubude, ndava ndiyo waini yamazuvano, kana kuti magrape juice. Hazvina kukwana. Anobva ati kunogona kuita mhuka kunze uko dzinouya dzichida kuzodya munda wangu wemuzambiringa. Anobva ati rega ndiuitire ruzhowa. I'm sure kana ari mafenzi emazuvano akanatsokutsvaka fenzi dzakakwirira, akatsvaka fenzi yakasimba yokuti kana achinge apoteredza muzambiringa wake, hapana chinhu chinokwanisa kupinda mumuzambiringa. Hapana chinhu chaikwanisa kuzodya muzambiringa apedza kuita zvese izvi. I'm sure nemafertilizers anga akatenga, nemvura dzokudiridza muzambiringa kuti ukure zvakanaka zvokuti muzambiringa wanga uri munhu waisazokomplaina mangwana kuti ndanga ndisina mvura saka ndinokwanisa kukura zvakanaka. But unovaka zvese nemvura nezvisiniro nemafertilizer anawo. But anoti nguva yakwana yokubereka kuti muzambiringa uchibereka. It's weird, hama dzaMwari, kuti pamuzambiringa povera mazambiringa ebundo. Zvakangofanana nokuwana tomboti su magaka mumumengo. Zvinhu zvokuti kana muri mudunhu vanhu vanototi uyai muonewo mashura aitika kumba kwangu kwamera magaka mumumengo. Achitarira muzambiringa wake unoona paine mazambiringa ebundu. I think zvinomudya moyo, anombomira akatasa muzambiringa achinatsoucherechedza kuti ndiwo here muzambiringa uyu wandakavakira rusvingo, wandakaisira chisviniro mukati, wandakapedza
ndabvisa maexpenses angu ese kuti muzambiringa undiberekere mazambiringa anokwanisa kana kuenda 2 pasi yese, anokwanisa kufidha vanhu vazhinji. Unotarisa muzambiringa wake, unokundikana nenyaya, oti ayewa nyaya iyi handingatongi ndoga, rega ndiende kuvanhu vevaJudha ndindovabvunza kuti naimi pamwe mune mamwe maexperience amunawo ekuvaka okudzvara mizambiringa, ndiudzeiwo kuti chinyi chandakasiya pamuzambiringa uyu, chinyi chamunoti mukuru chakaita kuti mazambiringa yenyu ebundo mazambiringa yenyu amere minzwa ndechichi neichi neichi. Anobva ati chinzwai mutongo wandakumupa, anobva ati ndichabvisa rusvingo, ruzhowa rwakatenderedza muzambiringa ndicharubvisa. Kana ndaibvisa ruzhowa, nyoka dzichapinda imomo, zviputu zvese zvinodya zvichapinda imomo, ndichabvisa nechisviniro changu, ndichabvisa mishonga yangu, meaning kuti hapana chichadzivirira muzambiringa kuti unge uchiparadzwa. Vana vaMwari, tine nguva dzatinopiwa nadzo naMwari. Mwari unotigadzirira zvinhu zvakawanda mukati mokururama. Tinoparidzirwa shoko rakawanda asi hatirinzwi. Mwari unotomboti kuda pamwe akaramba achigara kwaari kugara kwakashoreka, pamwe handinamati zvakakwana, obva ati rega ndimubvise ndimisewo pari nani. Anobva ati pamwe hana basa, rega ndimupe basa, zvimwe ungandinamata zviri nani. Asi vanhu vaMwari tinowanikwa tichatongoshayiwa kana chibereko, tinobereka mabasa akaipa. Mwari kana vabvisa ruzhowa rwavo, Satani anokuita pati. Ndiani umwe munhu atinoona Mwari vakabvisa mweya wavo mukati memunhu, chii chinoitika kana Mwari vabvisa mweya wavo? Regai tiende pana 1 Samuel chapter 16 verse ndera 14. Samuel chapter 16 verse 14. Zvino mweya waJehovha wakanga abva kuna Sauro, mweya wakaipa wakanga watumwa naJehovha ukamuvhundusa. Mweya waJehovha wakabviswa muna mambo Sauro. Chiko chachamboitika pana Sauro. Sauro ndiyeyo kuti vaFiristia vakomba vazara mumisasa, anoita chipiriso, vakamirira muprista kuti asvike muprista Sameri. Sauro anononokerwa nokuti ayewa muprista waJehovha wanonoka. Inini ndiri king, vanonditei? Kana mweya waMwari wabva mumunhu, vanhu vanoita zvinhu zvisingatarisirwi kunge vachiita. Vanobata zvinhu zvisingatarisirwe kuti munhu waMwari ungabata. Kana mweya waMwari wabva mune munhu, mweya waMwari ukabva kuvanhu vaMwari, ndopamunoshamisika kuti Eudha here, Hedhi Eudha here, takavaona kuEpworth zasi uko, vasiya imba yavo kuBorodeo vaenda kuEpworth, pavanondobvisa bhutsu vopinda netsoka vachindogeza mupepa. Mweya waMwari kana wabuda mumunhu anoita zvese zvese. Okanganoti Mwari akambomubvisa kunzvimbo yaaifunga kuti Mwari mukaramba muchindigarisa kuno handikunamati, Mwari vanomubvisa, but ndokwaanodzokera nokuti mweya waMwari wabuda mumunhu. Kana mweya waMwari wabuda mumunhu, vanhu vanoita zvinoshoreka. Toenda pana 1 Samuel 13 verse 9. Zvino Sauro
akati, uyai kwandiri nechipiriso chinopiswa nezvipiriso zvokuyananisa. Akapisa chipiriso chinopiswa. Zvino akati achangopedza kupisa chipiriso chinopiswa, Samueri akabva asvika. Tikamanyirira mhinduro dzaMwari, mweya waMwari ukabuda muvanhu, vanhu vanokasira kuita zvinhu vachiti aiwa Mwari wanonoka. Mwari anogona, ndopaunoona munhu achirizena kuti aiwa Mwari angotaura neni through madzibaba. Ini ndanamata. Ndanamata nguva yarebesa chaizvo. Kubva gore rapera, nerapera racho. Ndaingonyora asi hazvisi kubuda. Vamwe vari kungopasa asi hazvisi kufamba. Rega ndimbofambawo mukati mudzin'anga umu. Kana mweya waMwari wabuda mumunhu, anoita zvese zvese. Daniel chapter 4 verse 29. Tinoona Nebukadneza. Nebukadneza munhu aitombotyawo Mwari. Achirota zviroto, achitokudza Daniel kuti uri munhu waMwari, ndinohwa kuti vamwari vako ndivamwari vemachokwadi. Achitovaziva. But pane nguva yaanofuma mangwanani, achifamba achitenderera Bhabhiloni rese, anobva azvikudza mukati memwoyo make. Mweya waMwari kana wabuda mumunhu, anobva ati handisini here ndakaita zvese izvi nemaoko angu. Ezifi simba racho nderake. Ezifi chese chaari kubata hapana umwe munhu ari kumupa simba. Paanoti achingopedza kutaura mashoko iwawo, anobva atoita mhuka. Nebukadnezari rakavira muvegetarian. Muvegetarian atori nani hama dzaMwari. Akavirawo muvegan. Anga asingachadlikana nemazai. Munhu anga akungorova bundo kusvika nzwara dzareba. Mwari vachimudzidzisa lesson. Kana Mwari vabvisa ruzhowa rwavo, unopinda mugwara. Anotanga kudya bundo, kuita zvinhu zvemusango. Asi hasi here Nebukadneza waimboti naiwe Danieri, Mwari wako ndiMwari chaiye. Kwazomukanganwa sei? Wazozvikudzireiko? Kune vanhu vanozvikudza wokuti vachifamba so vanoita kunge vane zvavakaiswa mupasi pemaoko apa, vakamisa mashoulders kunge vanhu veveboxing. Vanozvida, vanozvikudza, vanokanganwa kuti Mwari ndiye akavaisa pachinzvimbo ichocho. Ende kana vatanga kuzvikudza, nyika yese inofana kuvafila. Kana chembereri zasi kwamukuvisi uko, inofana kuvaziva kuti kune munhu ari kuHarare. Kana iye asati asvika zvinhu hazvifambi. Vanozvikudza, vanozvitutumadza, sokuti chero pari pachechi vanoda kunzi pfungwa yandataura inini ndiyo pfungwa yemashuwa. Kana mweya waMwari wabuda mumunhu, anozvikudza, anozvitutumadza. Iyo nyaya yekuzvidai ndo yakadonhedza Satani kubva kudenga. Akati ndiri muimbini, ndinoimba mapatsi ose, besi ndinoimba, solo ndinoimba, tena ndinoimba, baraton ndinoimba. Anozvikudza. Enda azvikudza ari oga. Anobva ati aiwa, rega ndibve ndatoudza idzodzi ngirosi dzacho dzakasikwa naMwari, kuti Mwari wamuri kupota muchingoti haleluya, haleluya uyu, government yake inenge neutsinye. Cause every day tinongomuka tichingoti amen, makatendeka, amen. Kuzvikudza kana kwapinda mumunhu, munhu adi kuzvikudza ari ega, anotenga kudhonza nevamwe vagere musangano raMwari. Mweya waMwari kana wabuda mumunhu, anoita zvisakatarisika. Vanhu vanozvikudza nezvinhu zvakasiyana siyana. But vanhu vanozvikudza ava, vamwe vacho vanozvikudza nenyaya yekuti ini ndine mari, vamwe vacho vanozvikudza nokuti inini ndiri mukuru. Havasi vanhu vanoteerera kubva kune vamwe vanhu. Ndo vanenge vachingofamba vachiti unotaurei, unozivei, ndiwani, unobvepi. Vanoda maadvice emunhu akatopfeka sutu, anoti kana achidedzwa anotanga anzi professor, advocate. Ndo munhu waanomira oti maita zvakanaka mauya
kozi nyaya ndatoona kuti madhikonika haangaigoni kuzvikudza kuti handipiwi zano neumwe munhu, ndinoda kupiwa zano nemunhu wakuti vanhu kana vachimuona kana achifamba vanoti pasvikwa. Vanhu vese vanenge vachingokwenyana kuti vauya, vanga vakamirirwa vauya. Kuzvikudza kuri mukati mevanhu. Mweya waMwari kana wabuda mukati memunhu, bvunza Nebhukadhineza anokuudza kuti bambo, imimi muri guruva, makasikwa naMwari akatofuridzira mweya wake mamuri. Kana ada kutora upenyu hwenyu nhasi anohutora. Saka regai kuzvikudza, mukudze Mwari wokumusoro kudenga. Mweya waMwari kana wabuda munhu, vanhu havatori pfungwa dzavo hadzitori zvakanaka. Kana mweya waMwari wabuda mumunhu, wakamboona vanhu ava vanofamba vachidedzera, tomboti paita musangano, kana musangano weZANU-PF kana MDC, munhu unodedzera simba unaro kuti musangano mangwana musi wemugovera. Munhu iyeye asina mweya waMwari chimutora umuise mupikapu yaari nemaspika uchimuti famba uchidedzera kuti Jesu unouya, Jesu unouya, ngatitendeuke. Anokudza kuti iwe uda kundisekesa, unondipusisa nevanhu. Mweya waMwari kana usiri mumunhu, zvaMwari anoona kunge kupusa stereki. Vachifamba vanga vasikana vevanhu, anokudza kuti handisariri. Vamwe vari ngopfekawo maminawo, uda kundipfekedza mugubvururu. Zera rangu irino iri, unofunga kuti zvinobuda. Anonyarara nezvinhu zvaMwari, nokuti mweya waMwari hausi mumunhu. Asi kana Mwari vachinge vazobvisa ruzhowa, mumini yako imomo munoitika zvizhinji. Mumini yako imomo ndo munobuda edzi. Mumini yako yaunofamba uchigovera vanhu, ndo munobuda zvizhinji, nhumbu nokutambudzika. Wapedza ndo vana vamunodhamba kumamishoko, vana vachifamba vakashama vachisiririsa, nokuti wakanyara nezvaMwari. Hauna kuda kumira pachokwadi kuti kana dziri nyaya dzoupombwe vasikana, ina handiko ikoko, handiiti izvozvo. Bhaibheri shoko raMwari rinoti muviri wangu itembere yaMwari. Asi kana mweya waMwari usiri mumunhu, anokudza kuti asikana masara. Mukomana kana uchinge wamuda, mukomana adaukiswa, mukomana adaurara naye, kwazi munosara mai mukaita zvokutamba. Nokuti mweya waMwari unenge wabuda mumunhu, haachazivi kuti muviri wake itemberi yaMwari, tembere yaakasika, yavakagara pautatu hwavo vakati let us make a man. Ukaona vanhu vagara vakuti ngatiite munhu wakafanana nesu, but ndiye munhu nhasi, okuti Mwari aita effort iyoyo, anobudisa mazambiringa emunzwa. Hana zvibereko zvaanoita. Akaenda kunze uko, vanotomuzoti mafia masvika, magona koza, mbanje dzachoka dzadza kunopera, mabva matosipaka mudhara. Apa ndiye munhu anenge achinzi akasvika kuchechi, vanhu vanokachiti mudhikoni auya angapinde, eudha vauya. But kana mweya waMwari wabuda mumunhu, aringa achingofamba pasina zvinozivikanwa. Ndosaka achitakaenda kunze uko, anoita mashura. Mai vakageza, vane perufeni vakarukiswa nemurume wavo zvakanaka, dhirezi vakatenge gwara kanaka, asi havagutsikani. Mweya waMwari hausi mavari, ndosaka vachibuda vachindoita zvoupombwe. Ngatiindei pana Exodus chapter 32. Kana mweya waMwari usisiri muvanhu. Exodus ya 32 inotiyo, zvino vanhu vakati vachiona kuti Mozisi wanonoka kuburuka mugomo, vakaungana kuna Aroni vakati kwaari, simuka utiitire vaMwari vakatitungamirira, nokuti kana ari uyu Mozisi, uya munhu wakatibudisa munyika yeIjipita, hatizivi chaitika naye. Kana mweya waMwari usisiri muvanhu,
Israeri ndo imwe yaitema musoro zvokuti kana Mozisi ane paanoita hasha, paanonzi anorova dombo, iye akanzi nongeza dombo, dzanga dziri hasha, maiwaiti anodzanga dziri hasha dzanga dziri mukati mepfungwa dzake nepuresha yevanhu. Hanzi tiitire vamwe vaMwari, nokuti kana ari Mozi uyu uya vari kutoti uya, vari kukanganwa kuti pagungwa dzvuku vakadarika, Mwari achivatungamirira. Vakapinda pakaoma, mvura ikangotsemuka, pakaita rodhi, vanhu vakapfuura. Mvura yaivava ikachinjwa ikaitwa mvura kwayo. Ndivo vanhu the same vari kuti isu zvaMozi bodo. Mozi angakwira mugomo for 40 days. Vanhu vaMwari unobva ati aiwa zvaMozi bodo, hatizivi kuti unodzoka nguwai. Iwe Aroni ndiwe wasiiwa, ndiwe advocate raMozisi. Tiitire vaMwari vatinonamata isusu pano mhuri yendarama vanoigadzira. Vari kugadzira mhuri yendarama nezvinhu zvakasikwa naMwari ari kumusoro kudenga, wavari kufanira kunamata. Hanzi Aroni antomboti ndipei zvindori zvenyu, maiyeringi nezvavanga vakaisa, kuti kuda zvimwe vakafunga kuti zvindori zvakudhara zvaisava maiyeringi enye mazuvano ekuti ukangoisa nhasi ukangoridai ratopera kala, anga ari magoridhe emashuwa. Akafunga kuti kuda vacharwadziwa kuti zvindori zvedu zvogadzisa mhuri wendarama. But kana mweya waMwari wabuda muvanhu, vanoita yese unoshaye kuti mai ava right, musikana uya right, aiwa right, mweya waMwari wabuda mumunhu. Hanzi vanotomira votovaka mhuri yavo yendarama, vapedza kuvaka mhuri yendarama, chihwa vapedza vondoinamata mhuri yacho yendarama. Asi Mwari wakavabuditsa, Mwari waita munana yose yokuti vari kuIjipiti, matacha aipinda mudzimba dzevamwe dzavo dzisina matacha, matango akatombofa, ava asina kufa, vakapinda pagungwa. Ivo vamwe vacho vaIjipiti vakafira mvura. Minana yose vakaiona. Panoimba Miriamu rwiyo vaivapo vachimubvumira. Asi ndo vari kuti tiitire mhuri yendarama nhasi, nokuti kana zviri zvaMwari ndaneti handichazvigoni. Zvambonyanyo kudini, zvambonyanyo oma sei zvakutuma kuti uvake mhuri yendarama. Mhuri dzendarama dzakasiyana. Madhezi ako ekutanga waitombouyawo kuchechi, waidokasira kutokasira kusvika pachechi. But kana mweya waMwari wabuda mumunhu, ndo paunotanga kuti kwese kunamata, auya na1 auya na2 tosangana kudenga. Kana mweya waMwari wabuda muvanhu, vanokanganwa kuti Mwari ndiye akatisika, Mwari ndiye anotichengetedza pano, vanoita zvisakarurama. Bvunza Judhasi. Manje Judhasi unfortunately unoda orashika zvachose. Judhasi waifamba naMwari kudai achimuteverera, akagara pasi iye unogaravo, akakwira gomo iye unokwiravo, akadya unodyavo. Asi anambobvira ada zvaMwari, mweya waMwari wanga usiri mari. Chaitogona kuvhura ziso kuti nhasi taite yabviswa yakawanda sei, offering yabviswa yawanda sei, orova macalculation yake, otanga ita corruption dzake, ashiba. Vanga yanga iri mbavha yemari, waiba zvisingambobviri, nokuti mweya waMwari wanga usiri mari. Manje uyo akatozotaona kuti Jesu afa, apedza kumutengesa, kutengesa chinomuponesa, so kutengesa kuti aiwa ndine zano kamuchida kumubata mukomana, I have an idea. Vanoronga. Kana vakuda kutsiya Mwari, vanoronga, vanobatanidza. Kana ari makuhwa vanomaita aine kunamata mukati, vanenge vaida kunyeya muprayer band, vakagara so zvakaoma. Ini ndachingoti tikanamatiravo
mukadzi wamutikoni ningi kozi unonzi iye unobuda usiku. Aizve vadoreva makuhwa mumunamato vanoronga kana vakuda kuita zvinhu zvavo vanoronga havakoni vanoronga vane mastrategy ese kana vakuita corruption munyika kunze uko nonzi ayewa ingori connection hapana corruption apa ini ndango ingori connection kungoti inini sekuru wangu vanozoziva murume uya yokumapassport then vachizoziva nakudaro ini ndio saka ndakangozonopinda kana kuti baba wangu inini vanoshanda ikoko kuzimseki saka zvekunyora izvi nyorai zvenyu kana vatanga kuita corruption vanozoti connection kudozvitutumadza ende vanhu ivavo vanozvikudza zvive zvinoita kunge zvinodurikana so zvichidurikana ukaita chimwe nhasi uchingopedza uchiita chimwe chinobva chatoteverawo papo chatodurikidza. Judas waidoba achipedza kuba unoronga plan yokuuraya mwanakomana waMwari. Chinomuponesa chacho chaifanira kunge akati akagara pasi akati Mwari inini zvamunondiona ndakadai ndiri mbafa zvinhu zvinondinetsa nezvakati nezvakati akaponeswa naKristu kwazanga akauya kuzoponesa vanhu but anoenderera mberi nokumutengesa ende aona kuti apa ahiwa apa ondozviuraya. Vanhu vacho havadzoki kana vadoona kuti ini ndenge ndanyura havazivi kuti Mwari ndiMwari wenyasha unoramba achingokokera achitidzoka anondozviuraya. Mwari vakabvisa ruzhowa gwavo mweya waMwari ukabuda mumunhu anoita zvisingagoneki anoita zvinhu zvakaoma anofamba akashama rodhi yese achiyevedza vanhu vese varume vavanhu vachiyeverwa naye vanoita upombwe naye vamwe vanoita upombwe naye vachifanga achingofamba so. Mweya waMwari kana usiri mumunhu andokuudza kuti ndiri wechechi but it doesn't mean kuti ndakufanira kudzikisa mastandards angu. Kana mweya waMwari usisiri mumunhu anoita zvisakarurama. Vana vaMwari kana Mwari wokudenga achinge azobvisa ruzhowa unochema kozi Satani anenge akakumirira. Mwari vanongoti vachingobvisa ruzhowa pana Jobho pakaitika pati in one day so news report angawanda mambo mombe dzafa mambo makwai afa mambo vana vafa. Mwari vangu kubvisira ruzhowa so iwe uchiri munyasha uchiri kufamba uchizvida hanzi tiri munyasha kwakuzomisa zvifuva tiri munyasha vachikuridzira mabhandi tiri munyasha kuti urambira muzvivere kuti nyasha dziwande. Pauro anodaro kuna vaRoma chapter 6 akati aisha hatingarambe tichiita zvivi kuti nyasha dziwande. Nyasha dziri kuitirwa kuti titendeuke. Mwari varambe